Mdara chinenguwo achingorwa murombo. Murombo haarove chinenguwo. Ini ndakatombona achirwa. Chinenguwo akaita sei? Ah, chinenguwo aizoita zvekurumba. Aizoita zvekurumba here? Ah, mudzi chinenguwo. Chinenguwo achikara nematombo nematombo. Chinenguwo. Chinenguwo anomavisa. Murombo haarove chinenguwo. Azviite kuzvarwa diki. Kwaitodzidza vese. Vaidzidza vese chinenguwo. Chinenguwo achaitozivika anoti class yese. Chinenguwo aikwadza class yese kuti murombo arwani. Bonzo murombo arwani.